Davita wakatamba kusvika maila popota Miriam ndokuimba nenindo social media imo mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba seika. Guys, I'm disappointed. I'm highly disappointed. Nevamwe vazukuru vangu handigoni kuti vati vazukuru vangu, those are animals. Handina vazukuru vakadaro. Right, ku side rekumanikaland uko handiti kumanikaland side rekwana vakomana varatidza kuti vari kutaura chindau. Vairova mukadzi akazvitakura pamberi pemwana. Manzwa kuponda mukadzi, hakusi kurova, kuponda mukadzi pamberi pemwana akazvitakura. Why tichidaro? But let's be serious. Why zvichifambiswa zvakadaro wazukuru? Why tichidaro chokwadi? Ainobva ndatopererwa neumwe hunhu. Umwe hunhu unotondiita ndipererwe chaiyo. Ndatopererwa zukuru, kupererwa nemashoko chaiyo. Unozwa kuti muzukuru kandoda kuti ndigare ndatsura, ande ndoda kugara ndatsura. Kana kune last degree rekufoira mulife, last number, last pekupedzisira pekunzi munhu hazvelife afoira akundikana, kurova mukadzi. Manzwa zukuru, mukadzi arova zukuru, mukadzi haabatwe. Manzwa, mukadzi haagara arohwa kana mupama, kana in fact ukatoona pfungwa dzacho dzichitokubata chitoziva kuti midzimu yako yakukanganwa, yatokurasa, yakuramba, yakutuka. Wazvinzwa muzukuru? Mukadzi arohwa zukuru, because iwe unorova pai pamunhukadzi? Papi paunotangira kuti ndakurova pamunhukadzi? Aiwa, hatisadaro wazukuru, hatisadaro. I was highly disappointed neunhu hwakadai. Handiti vanhu tinofanira kudzidzawo kutaurirana mune zvakanaka, tinofanira kudzidza kuva nerudo, dzidzawo kuva munhu asingatyise, kwete kuti kupinda mumba nemweya wehubhinya, kuva bhinya kudaro. Vakomana vekuchipinge vakomana vekuchipinge ndikukumbirawo mapurisa, handiti nevemutemo vese, handiti vakomana vekuchipinge vanofanira kuti vasete example yekuti hubhinya, umondi wakadaroka hautenderwe zvachese. In fact hautotenderwe kana kutofunga, handiti hautenderwe. So nyaya yachona inini ndoda kuti iende kurwa zukuru. Ndakabatikana nemukadzi uyu, ndakabatikana. Vamwe vanobva vati nyaya yachona ndeipika, go kuenda kune ndakaisa pa go and follow us pa Saint TV page, Facebook page, handiti unoiona nyaya iyoyo, varume vachiponda mukadzi, kuponda, kuda kuuraya mwana wevanhu, achiita seatofa. And vaimuroera pamberi pekamwana kadiki, kamwana kake. No, that must stop. Varume, that must stop. It's high time tinofanira kuti tichimire hunhu hwekurova vakadzi, and violence against women and our children must stop. Handiti nyaya dzedomestic violence dzinofanira kuti dzimire. Handiti udofo hwekupedzisirewo. Ndo nyaya yandauya nayo wazukuru, handisi kutogona kana kutaura. In fact ndakatotsamwa kutodhiniwa chaiko, because unhu hwadaro unorwadza man. Ndo yandangondiuye ndizoti titaurirane nhasi wazukuru pano pachane upenyu mune the only Zimbabwean uncle, tichitichi much love.